ndinogara ndakadzidzisa nguva yekunamata isiye kunyengerera mumwe munhu kana kubvunza mumwe munhu kuti uri kuenda here. Shamwari yako mudiwo pamwoyo chaye kana asiri kuenda kuchechi, musiye mumba iwoenda. Kunamata zvakafanana nekufa, unozviendera wega kudenga. Nhasi china, vanhu ngatiende tinobata nguva dzekunamata kumasowe. Hozana dzedu ngadzisumuke dzakavirikana. Hozana yekutanga sabata panhatu, Trim Christians. Hozana yepazoto, tose tiripo. Kusvika tiimbe hozana yekukombera sabata mangwana. Chinhu chikuru chandoda kudzidzisa vapostori navatungamiriri vemasangano. Imimi bhiti kuBotswana, kuSouth Africa, kuMozambika nakupi. Funda ibata nhatu imi. Nhatu hadzinei kuti vamwe vanhu vari kubasi. Vanhu 3 varipo ipapo imba iHozana. Mukaita system kuti patatsadhi munoimba Hozana muri vatatu. Svondo inoteera mukurudzira vatatu ma 6. Rinoteera mukurudzira 6 ma 12. Munowanda chete. Vatungamiri siyai system yekutungamirira vanhu kusaenda kunobata nhatu murimi. Vanhu havatoita shungu yekuenda kunhatu because imimi munenge musviko. Ndiye munobata nhatu. Mabata nhatu katsika kenyuko mungoti mabata nhatu hamugoni kuvesa moto kumazowe kugarako. Hamugoni kupicha matendi. Kungobata nhatu tumota mve. Madzokera kumba kunodya kunodyira kumba. Vanonamata chaiyo siyai tsike kudzokera kunodyira kumba muzowe china. Vakadaidzwa vakatavira chaiwo vanobuda kumba baba neva nadzimai vavo netende nemapoto avo vonopicha kumasowe gara kumasowe. Vanobika supper kumasowe, vanobika breakfast chishanu kumasowe. Vakadaidzwa vakadaira chaiwo baba James, baba Alex vanobuda mumba kumapast 2, past 1 voenda kumasowe. Vanobata nhatu kumasowe. Adzimai vavo kana kuti vazondosu vavo vanotopicha tend up votobika chikafu chokudya chemutungamiriri vodya sapa vobata pfumbamwe. Batai pfumbamwe mubatidze zoto nepfumbamwe. Endai pazoto nepfumbamwe, dziyai zoto nepfumbamwe. Fundai vatendi venyu kugara pazoto, kwete kungoti nguva diidiki mutende agara pazoto obuda akoenda kunorara. Nguva didika gara pazoto aenda motokari. Siyana netsika iyo imi varume imi maguta matiri marare South Africa, Mozambique kana kuBotswana. Hapana munhu anokosha kudarika Jehovha Mwari. Iyo tsika yekutanga mamborara motokari mozomuka muchikanyaira kanyaira kunge munongoni 78 muchiuya mazuva makaiwana kupi. Endai pazoto nevamwe. Kana Gabriel nikakudzwa usipo, ienda unonamata maawa matatu. Mutendi vara kugara pazoto maawa matatu maawa maviri uripo ukudze Mwari. Kati unoona zoto chibatwa na hapasi 11. Unoona Hozana chimbwa na hapasi 11 pazoto. Vanhu vosunungurwa na 2 hanzi vakuenda kumabasa. Muri kuiteiko? Ndosaka magungano enyasingawande vanhu. Vanhu endai kumasowe, mvuru uko muri kundinzwa here? Endai munobata nhatu. Bikai muri kumasowe. Batai pfumbamwe namatai. Rarai muchinamata pazoto. Guru weJerusarema burundinzwe heroko. MuJerusarema imimi dzidza kubata nhatu imimi. Siroku kwengai mamasowe. Imba yeHozana. Regai kuti mabata nhatu mudzokera kumba. Mudzokera kunobata bata kumba. Abvirai tukumba muendere tukumasowe. Sezvatitoita isu vamwe. Muri kuzvinzwa here nyanunzu? Mazvinzwa here gokwe? Muri kundinzwa here Dickson? Sinairo. Regai kudzokera kumba munonotsvagei. Muri kundinzwa here Harare? Baba Stefan, muri kundinzwa Horizon, muri kundinzwa here imi Regina, mandinzwa here Mbare. Ngapaiswe matende pambara apo. Vanhu vachigarira kuti nhatu dzakwana hatichadzokera kumba. Mazvinzwa here Clarity, munodzokera kumba kunotsvagei? Kunge kumba kune zvinoshamisa zvinodarika Jehovha. Ngifana nai neni muwane umambo. Fana nai nai, ini ndikaenda kumazvo zvina kutobuda zvo, 9 o'clock. Baba Village vatopinda kudhara na 6 varimo. Tinobuda mangwana kumanheru. Sei muchikoniwa kuita nyaya iyoyo makovero. Imi South Africa Cape Town. Imo unonanzwa vanhu South Africa vakutanga kudaidzana kuma past 8 hande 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 kuma 9 hande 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 kuma 10 vanokasvika masomo. Usikuona mata 10 11 12 past 1 chikombi chatoi vakudzokera kumba. Muri kuitei? Ivai vatendi kana mada kuva vatendi. Pindai musabata nechitendero chenyu nemoyo.
chikai mchile mko chicheke tachiku wachenyu. Rati zaiva nukutu makada izi kwa kuna mata. Ande kumazowe. Wane umambo. Wane umambo. Wane umambo. Wane umambo.